Maswera se vana va Mwari. Maswera se vana va Mwari. All right. Tarisa mna pedo newe. Right. Ndoda kuti umpe Colgate smile. Nyemwerero chero pane mavende nyemwerera zvako. Zvakanaka izvo zvinorapa. Amen. Right. Chimudza kuti hama zvakanaka kuva pano. Komborerwa. Amen. Maswera sei vari kufamba? Maswera sei vakagara vachirinda nzvimbo dzavari kuchengetedza? Maswera sei vari pamisika kuedza kubatsira upenyu hwanhasi? Tatanga zvino kuti tichidzidza shoko raMwari, the Bible and the Bible alone. Saka vanodavo kudzidza umire uchifamba uri pauri. Tora chinyoreso chako uve nepekunyora, kana une chekutora mazwi swedera padhuze pano utore mazwi kana zvichibvira kuitira kuti tiwane soko mpako weparwendo pamwe chete. Tikuendera mberi. Vanoda kuwana mibvunzo, bvunzai makasungunuka. Cardbox redu riripo. Unokanda mubvunzo wako, aunyore zita rako, hauisi phone number, hauisi house number. Ukakanda mubvunzo wako nhasi mangwana unenge uchipindurwa. As long uri mubvunzo unobva muBible kana kuti maringe nezvekunamata. Vari kudawo kuwana munamato atingati prayer request. Nyora chipepa chako, haunyore zita rako, hauisi phone number yako. Wokanda prayer request uchiindicate chanoti Mwari akuitire. Hatitauri pamusoro pema-miracles, tinotaura pamusoro paMwari anopindura munamato. Saka kunamata kunodika machose. Mwari akuitire zvakanaka. Handaumboona panonzi bvunzaini. Kuna asikatoti kubvunziwa. Ukawa uchinzi bvunza, bvunza zvomene unobatsirika. Because benzi bvunza rakanaka. Saka kubvunza kwakanaka. Zvakanaka izvozvo. Regai tipinde pamunamato. Zvakare tigoenda pachidzo chedu, ngatinamatei. Baba vedu vazere nenyasha, Mwari vane rudo. Mufaro wedu kuvana Mwari akaita semi. Matichengeta. Hondo dzomuvengi dzanga dzakatikomba mberi nesure. Asi matirwira pazuva ranhasi. Maita yenyu zvino matigadzirira chingwa chokuti tiwane mupako parwendo pazuva ranhasi. Tipei zvinoringana mazera edu. Toda kunamata panguva ino kuti muye kuzodudzira moga shoko renyu, nokuti hakuna munhu mukudzidza mukuchenjera ungaridudzira. Zvoda mweya wenyu mutsvene. Toda kunamata pamanheru anhasi. Imi Jesu simudzirwai, ini ndidzisirwe. Zikanwai, ini ndisazikanwe. Pamusoro paizvozvo tinokumbira kuti neniwo ndiponeseke nechingwa chamadekwana anhasi. Kuuya kwenyu kugozoita mufaro mukuru tichinzwa mazita edu achidaidzwa mubhuku reupenyu taponeswa. Munamato wokutenda mukuzvininipisa kuzita rinoyera raJesu Kristu uye richigare kusingaperi. Amen. Manheru ano tine mubvunzo unopindurwa neBible unoti iwo, Jesu ndiani? Jesu ndiani? Mubvunzo uyu handitaki kuubvunza. Regai tinzwe Bible. Matthew chapter 16 verse number 13, verse number 13 na 14 yacho. Verse number 13 na 14. Mubvunzo uyu hausi mubvunzo nando, nekuti pane zvakawanda chose zvatichadzidza mukati meshoko raMwari. Matthew chapter 16 verse number 13, 14. Jesu wakati asvika kumativi enyika yeKesaria Filipo, akabvunza vadzidzi vake akati, vanhu vanoti mwanakomana womunhu ndianiko? Vakati, vamwe vanoti Johani Mubhabhatidzi, vamwe Eliya, vamwe Jeremiya, kana mumwe wavaprofita. Amen. Right. Tiri kunzwa mubvunzo. Zvikanzi izvo Jesu achifamba akasvika paisland Caesarea Philip. Zvikanzi ndokubva abvunza vadzidzi vake. Zvikanzi vanhu vanoti mwanakomana womunhu ndiani? Ndanzwa zvandahwawo panapa. Zvikanzi vamwe vanoti ndi Eliya, vamwe vanoti ndi Jeremiya, vamwe vanoti Johani Mubhabhatidzi wakagurwa musoro wamuka, vamwe vanoti ndiye umwe wavaprofita. Muri kunzwawo kuti pamazuva aJesu nyaya yacho yaitonetsa kuti Jesu ndiani. Amen.
ya ndatifambewo zvakarewo mukati menzvimbo dzakawanda muno muZimbabwe ndichipotawo nokuparidza kweivhangeri. Kunoenda rombo rakaipa vhiki rino kana mbiri idzi ndiri pabasa handizowani nguva yekuita witnessing, asi pandofamba ndombopinda mudzimba ndichibvunza kana tichidzidzana vanhu ivo kuti Jesu ndiani. Vanhu vanotaurawo zvakawanda maringe naJesu. Ameno kana makambozvinzwawo. Vamwe vanoti Jesu murungu. Makambozviwa here vakambowa izvozvo simudzai maoko kuti takambowa Jesu murungu. Amen. Mazuva vona vakawanda vakambozviwawo kufanana neni. Vamwe vanoti Jesu ndiye umwe wavaprofita akaita mukurumbira kuMiddle East asinei neAfrica. Ndiye ikoko kuMiddle East. Saka muchizoona vachiita vaprofita vavo kunoku vanoti hari Jesu haasiwo kuno, ndiye ikoko kuMiddle East. Vamwe vototi Jesu mwana waMaria naJosefa chaiye. Saka uchaona kuti mukutaura vanhu vakawanda Jesu hazi kuti ndiani. Amen. Right. So tiri kunzwa panapa Jesu achiiswa muzikamu, but ndafara hangu nevakanga vachiedza kuisa Jesu muline. Zvikanzi izvo ndeumwe wavaprofita. Amen. Yeah, vanhu ava vanga vari right somehow. Kana vanga vasingazivi kuti Jesu ndiani. Saka manheru ano tikakuedza kuti Mwari achitibatsira tipindure kuti Jesu ndiani. Regai timbonzwa zvakare verse number 15 ne16 ipapa. Jesu anendirambira achibvunza. Yes. Akati kwavari. Yeah. Ko imi munoti ndini ani? Yeah. Ipapo Simoni Petro akapindura akati. Yeah. Ndimi Kristu mwanakomana waMwari mupenyu. Amen. Amen. Garai pasi muchazvenga verse 17 elder. Right, Jesu anowa zvinotaura vanhu. Oti ndawa hangu but ndiri kufamba nemika pano. Hatizivi pamwe nemiwo munogona kunge muchindifananidza navaprofita navamwe vakanga vari vaprofita. Zvikaisaka rega ndidzoke kwamuri, imi munoti ndini ani? Dai ndaibvunza kuti munoti Jesu ndiani, dai ndinganzwawo zvakasiyana-siyana. Zvikanzi naPetro, art thou Christ, the Son of the living God? Zvikanzi imi munonzani Kristu mwanakomana waMwari mupenyu. Ndomufarira murume anonzi Petro. But ini ndisati ndapa answer. Verse 17 ine answer. Verse 17 ine answer. Chidzo chedu ndo pachonyanya kuzotsamira pa verse number 17. Yeah. Jesu akapindura akati kwaari. Yeah. Wakaropafadzwa iwe Simoni Bajona. Yeah. Nokuti nyama neropa hazvina kukuzivisa izvozvo. Yeah. Asi Baba vangu vari kudenga. Amen. Amen. Right. Kwai Peter iwe wakakomborerwa iwewe. Wazvi zvawataura izvi hausiwe. Hakuna unogona kuziva nyaya iyi kana asina kuzarurirwa. Kurati panyaya yekuziva kuti Jesu ndiani panoda revelation, panoda kuzarurirwa. Kana usina kuzarurirwa, dai kuchii vanhu vakazarurirwa, hakuna munhu aivamba chechi. Post chapter 16 yakazara neshoko raMwari. Pazasi pacho anobva atoti Jesu handisi kufamba nechapter imwe chete because mavhesi akawanda, but anozoti pazasi iwe unonzi Simon uri mwana waJona iwewe. Pamusoro peruware ndo pandichavakira kereke yangu. Masuo eEdhesi haangakunde apa pachechi iyi, haangakunde uyu munhu uyu. Zvikanzi izvo zvinondapa key zokuti kana chasungwa kudenga napano panyika chisungwe. Ndapa key. Munoziva vanoverenga Bhaibheri vanofunga kuti maybe munhu akarehwa kuti ndichavakira kereke ndiPeter. Aiwazve Peter, Petros, Petra zvinoreva dombo rinogona kukunguruka, rinogona kubatwa rikaposhekwa. Asi Christ zvinoreva ruware, parent rock. Ndosaka muchiona 1 Corinthians chapter 10 verse number 4 kuchinzi vose vakanwa zvokunwa zvomweya padombo rakavatevera. Zvikai dombo ranga reKristu. Kurati the word Christ means parent rock.
Ndosaka mchona Matthew chapter 7 verse 24 to 26 Jesu achisa somwenza nisona kuti se parable varume vaviri vari kunovaka zvikai umwe murume akachenjera akanovaka imba yake paruware zvikanzi akanga akapusa akanovaka imba yake pajecha zvikanzi mvura nokubva yazouya nemitutu zvikauya panguva imwe chete zvikarova dzimba idzi asi imba yakavakwa paruware yakasimba nokuti yanga ine nheyo padombo iyi yakanovakwa pajecha yakawa kuwa kwayo kukava kukuru. Jesu aingoti iye vavakira kutenda kwavo padombo reKristu havadonhedzwi nemafungu kana nemhepo. Kureva kuti dombo riri kutekwa panapa ndiani? Ndi Jesu Kristu. Ndosaka makaona achiti iye Peter onyora achinyora pana chapter 2 zvikanzi isitiri mabwe mapenyu anovakwa pamusoro pedombo rakarambwa navavaki rikazoita musoro wekona. Amen. So tikutaura pamusoro pekuti Jesu kana usina kuzarurirwa naMwari haugoni kuziva kuti Jesu ndiani. Ende hakuna angapiwa key. Wazi vamamva church yakavaka pamusoro pa Peter ndiye akapiwa key. Mashoko okusatevera iwe yazvakanaka. Key hadzingapiwi Petros nemhosva yeye nokuti tinorava kuti pane pfungwa inotiyo kana munhu achinge afa anofanira kukunda guva. Amen. Saka Petros akafa haana kukunda guva. But Revelation chapter 1 verse number 18 zvikanzizvo tarira ndakanga ndafa ndiri mupenyu ndini ndine key dzorufu neHadesi. Saka key hadzambopiwa Petros. Peter haambopiwa key dzina Jesu. Amen. So tikutaura pamusoro pekuti ndiani Jesu. Amen. Ndiani Jesu manheru anhasi because ndo pane nyaya yedu. Ephesians chapter 1 verse number 17. Ephesians chapter 1 verse number 17. Ndiani Jesu mukati memanheru anhasi. Tinakumbuka kuti Jesu ndiani? Ndiani Jesu mukati memanheru anhasi. Ephesians chapter 1 verse number 17. Verse number 17 kuti Mwari washe wedu Jesu Kristu baba vokubwinya kukuru akupei mweya wokuchenjera nokuzarurirwa pakumuziva. Zvanzizvo handitaona verse number 17 pachapter 16 ichitiyo Petro asi mashoko akwai Mwari ndiye akuzarurira. Zvikanzizvo na Paul achinyorera sangano repa Ephesus kuti Mwari washe wedu Jesu Kristu na baba vedu akupei mweya wokuziva nokuzarurirwa kumuziva. Amen. Kana pasina mweya wabva kuna Mwari wokuti muzarurirwe muzive Jesu zvedi haugoni kuziva kuti Jesu ndiani. Haungazivi kuti Jesu ndiani. Unogona kumutaura, unogona kumuparidza, unogona kumuverenga asi usingamuzivi. Unoona kuti chero pamazuva akanga achirarama Jesu kune vanhu vakawanda vakanga vaida kutoziva kuti Jesu ndiani. Amen. Handina nguva but iwenyora pasi mavhesi kana ukaenda pabhuku raLuke chapter 19 tinosangana nemurume ainzi Zacchaeus akanga ari muchinda akanga aita nezvemari akahwa kuti Jesu ari kupfuura akada kuziva kuti Jesu ndiani. Amen. Zvikamutuma kufamba mberi kunokwira mumuti kuti ati Jesu ndiani. Zvaitonetsa zvaJesu pamazuva ake. Ukaenda pachapter 12 yaJohn pavhesi number 20 na 21 kwanzi vamwe vaGiriki vakafamba gwendo vakasvika kuna Philip tinokumbira kuona Jesu. Amen. Kuti Jesu ndiani. Chapter 3 yaJohn tinoona muchinda mukuru wavadzidzisi anonzi Nicodemus unosvika usiku wati ndinokuona kuti Jesu ndiani. Imimi tamboyera vadzidzisi but imimi haya hatingambokueri makabva kuna Mwari. Jesu akati haisiyo nyaya iwe unofanira kuzovapata. Amen. Inzwaika kana Mwari asina kuzarurira zvedi pasina kupiwa mweya naMwari haungazivi kuti Jesu ndiani uye haungaiti chidokwa chekuda kumuona. Pati chanopendera nyaya tinonova nechidokwa indodori nechidokwa chikuda kumuona ini. Ndine nyaya mbiri kana mukadzi bata pakapedza muchava neni kuti hatinombono tisvike tibono pane chimwe chinhu chendinomubvunzo chandinobvunza kuti ichi ndofanira kuponeswa ndinobvunza Jesu. Amen. Now
tikuti manharanas Jesu ndiani. John chapter 1, John chapter 1, John chapter 1 verse 1, 2 and 3. Jesu ndiani, Jesu ndiani ndo mubvunzo wamadekwana nhasi. Ya unguvanu Jesu. Who is this Jesus? Ya verse 1. Verse 1. Ya pakutanga shoko rakanga riripo. Pakutanga shoko ranga riripo. Shoko rakanga riri kuna Mwari. Shoko ranga riri kuna Mwari. Shoko rakanga riri Mwari. Shoko ranga riri Mwari. Ire ri pakutanga rakanga riri kuna Mwari. Ire ri pakutanga ranga riri kuna Mwari. Ah, verse 3 Mwari, verse 3. Ya zvinhu zvose zvakaitwa naye. Zvinhu zvose zvakaitwa naye. Kunze kwake hakuna kuitwa kunyange chinhu chimwe chakaitwa. Ipapa panoti netse. Zvikanzizvo pakutanga shoko ranga ririko. Shoko ranga riri kupi? Kuna Mwari. Zvai shoko iri rakanga riri Mwari. Amen. Azviwisisiki manizvo. Zvikai shoko iri ndio rakaita zvinhu. Hakuna chisina kuitwa neshoko. Iri shoko iri ndio rakaita zvinhu zvose. Saka verse number 14, verse number 14, chapter 1, verse number 14. Verse number 14. Yeah. Shoko rakazova nyama. Yeah. Rikagara pakati pedu. Yeah. Tikaona kubwinya kwake. Yeah. Kubwinya soko wakaberekwa mumwe chete wababa. Yeah. Azere nenyasha nezvokwadi. Pamavhesi ose zvoita kuti ndinyanyonakirwa nenyaya iyi ivhesi number 14. Makateera here? Zvikanzi shoko iri rakazova pakati pani pedu rikagara mukati mani medu. Hamisa maverenga oseni zvikanzi tikaona so wakaberekwa. Mawaire vhesi mawaire tikaona so wakaberekwa wababa azere nenyasha norugare. Handizivi bosi chaverenga tose mavhesi tikifamba tose bosi pane chakavanzika apa chaJesu Kristu. Handizivi bosi pane patinowana mienzaniso yamavara. Pane murume anosunudzwa naJesu kekutanga abatwa first church obvunzwa zvikanzi uri kuonei? Zvikanzi ndiri kuona vanhu semiti. Vanhu vaiva miti here? Ndinoda kuti mubate mavara kuti se like rikachaka rimwe vara panotaurwa nyaya iyo. Zvikanzizvo pana chapter 3 pakabhabhadzwa Jesu pana Matthew hanzi Johani akaona mweya mutsvene wakaita senjiva. Yaiva njiva here? Because verse 14 ndo yakazara umhare hwaMwari mawaere. Because ukaverenga vhesi usangomaya nevhesi, imboianalyze vhesi uiongorore. Hatitsvake zveimwe pfungwa panotaurwa kuti se chapter 2 yaActs of the Apostle kwaizi vakanga vakazara paimba kukaita kutindira vakangwana pamwe chete vakaona marimi omweya mutsvene akaita semoto. Waiva moto here? Right. Timba verse number 14 because ndo pari chakavanzika. Zvikanzizvo takaona so wakaberekwa. Akaberekwa here munhu? Paitoita nyaya zvino patoita nyaya. Wakaberekwa here munhu? Because vaine Bible takaona se wakaberekwa. Rega iwe usamanyira Bible rega timbovhura tivheneke Luke chapter 1 munhu Luke chapter 1 ya Luke chapter 1 ya verse number 30 kusvika pa verse number 34. Kuti Jesu ndiani panoda nyaya yakadzama kuvheneka nyaya idzi. Ndosaka vhesi ya 17 pana vaEfeso yati kuti Mwari wababa wedu Jesu Kristu akupei mweya wekuzarurirwa nokusvika pakumuziva. Ukasazarurirwa unofunga kuti Jesu ndomumwe munhu. Unofunga kuti Jesu afanana naningi. Uchiona vanhu vachiedzesera zvaJesu vari kufunga kuti Jesu munhu akangofanana navo. Handi hauna kuverenga pura raLuke chapter 3 uchibvira pavhesi 23. Zvikanzizvo vanhu vaifunga kuti Jesu mukuzvarwa kwake anga ari mwana waJosefa. Pai mukufunga kwavo kwenyama vaitoti mwana wani waJosefa. Izvozvo ndo zvakazara mupfungwa dzevati ngativerenge Bhaibheri. Tinoti tibate pfungwa iyi kuti akaberekwa here. Zvino zvinotidetsera kuti tivhurike kuti saka Jesu ndiani. Amen. Verse number 30 ya. Ipapo mutumwa akati kwaari kuna Maria ya. Usatya Maria. Usatya Maria. Nokuti wanzirwa nyasha naMwari. Waitigwa favor isingaitigwi vanhu iwe Maria.
tarira uchava nemimba, uchazvara mwanakomana, ugomutumidza zita rinonzi Jesu, iye uchava mukuru, uchanzi mwanakomana wokumusoro-soro, Ishe Mwari uchamupa chigaro chose chababa wake David, uchabata imba yaJakobho nokusingaperi, noushe hwake haungavi nomugumo. Ipapo Maria akakanuka akati kumtumwa zvozvo zvingava seiko? apa ndo pane chakavanzika fambai neni muchifamba na verse 14 because ndo ine udzamu hwenyaya yedu kuti Jesu ndiani. Zvikaenda Maria matirasi came mtumwa. Izvozvo zvingaitika sei? Izvozvo zvomuda kutaura zvingaitika izvozvo zvingaitika sei? Zvandisingazive murume ikakuziye ndakadaiso murume handimuzivi. Saka muti izvo zvingaitika ere zviseti? Vesi ya 35 vesi ya mtumwa akapindura akati kwaari, Gabrieli akati kwaari, mweya mutsvene uchauya pamusoro pako, mweya mutsvene uchauya pamusoro pako, nesimba rokumusoro-soro richakufukidza. Nesimba rokumusoro-soro richakufukidza. Saka icho chichazvagwa chichanzi chitsvene, chaberekwa chichanzi mwanakomana waMwari. Gare pasi yedu wangu. Thank you very much. Powerful reading. Razati Bible roda kunyatsopenengura nekunyatsonzvere uchikumbira mweya kuti akubatsire. Handizivi kana muchihauseni mawiro andoita vhesi amene kuti atakadzivherengesa here vhesi handizivi. Isu toita anonzi mahome theology, chinodzidza tiri pamba tichivhereka vhesi kuti iyi vhesi ine humwe udzamu hwayo. Hatibvunzane pano. Zvino Maria, teerera Maria, simba rokumusoro-soro richakufukidza. Hatingabvunze mai, muri mai ndizvo tokubvunzai, ndiani anofukidza umwe mwana kana kuti mai? Isu muziviro wedu munhoroondo dzose hakuna mwana akambofukidza mai. Chatoziva ndi mai vanofukidza mwana, ovharigwa mwana ndizve. But this time mix dzakati siyana. Makateerera hamuna kuere vhesi. Chiwa Maria iwe hauzofukidzi mwana ndiye achakufukidza. Ichakavanzika chikuru ichakavanzika chikuru. Saka kuna kuti Maria aiona drama. Amen. Paitika drama, mystery, paitika zvinoshamisa pana Maria. Unoziva kuti kana chiripo chinhu chandida kuindira kudenga zvinhu zviviri. Inyaya iyi yekuzvagwa kwaJesu. Amen. Shuwa ndokukoka tiinde tose kudenga. Nyaya yekuzvagwa kwake neyekufa kwake nenyaya yaJona. Idzodzo ziri 3 nyaya idzi. Kudenga toda kuita mari. Bozi toda kubona vanhu vakavanzika. Imimi kuda kuda munambosangana napo. Kwai Maria akapona. Makatera akapona. Munyori wotiye akasara ari mhandara. Amen. Amoni yacho haikatoiti. Maria akamwisa 2 years achimwisa mukomana uyu Manu. Amumwisa akamurumura. Pa 12 years akazomusiya manje. Ndo pakakaita mission dzake amoda kuti hamuzinda kamika basa pabonge rei. Tinokunzi nomunyori watofarira. Saka ndiri kudenga kunofanira kuti kuindwe ivinika. Ndoda kuenda kudenga mani. Kunhuhwa zvakavanzika ivi. Chinzwai, apona Manu uyu kwai akasara ari mhandara. Amwisa Manu for 2 years. Mazamu akasara akati chikwi. Amen. Zvinonoma generation yedu kune vakatowa mazamu asina kumwisiwa. Generation yedu asinonetsa iyi. Kune vakatogomba ndavasingazivi varume. Ukavabvunza tokafamba sei, hataigata mabhiza, hetaive mamabhasikoro, unowanyadza kawanda. Asi tina Maria pano. Maria chakavanzika chedenga. Shamwari usasara kudenga. Shamwari kune zvakavanzika zvanzi unless Mwari akuvhurira. Izvi zvinovhurira. Hazviwanikwi pasi pomuti, hazviwanikwi patsvimbo yemuchakata, kana patsvimbo yemunyere hazviwanikwi, hazviwanikwi mukudzungudza musoro nokurira samachacha. Imfimbidzi. Ende Mwari haangambopi vimbi kuvanhu vose ane mukadzi wake 1. Church mudzimai wake. Ndokune vimbi vose ndakadaiso nemudzimai wangu 1. Ndokune vimbi dzedu 3-2.
saka vimbi dzongo walikuwa kuchechi ya Mwari. Zvinokasara ukosa uko kune ngano nenhema dzakawandisa. Amen. Atikutaura nyaya kuti famba nemuviri weBible chapter 1 bhuku raMateo verse 21 na verse 23. Tutaura chakavanzika kuti Jesu Ndiani. Amen. Yeah, because imam na verse Maria don't worry uchafukidzwa. Haufukidziwe. Because kana dai Maria akangofukidza Jesu choro yacho yaizofeira Jesu aizovhagwa neguva. Amen. Amai udambuwa changu chiita shoma. Jesu kaana kuvhagwa neguva. Asika kwai na Hebrews chapter 2 akaenda kunorova rufu. Kwayakamika rufu akaguvinga akanogurova rufu. Imam unakona chinopakamuka mabhuku raJohn chapter 20 hanombotiza kwakasiya peta machira. Nozapane vatomuka waita machira ungati akadzoki mari. Kuita ikukava so oyinda osamachira kati Jesu akarongeka akamuka yatsopeta kuratidza kuti unozana uchiri wa munhu ukamurova ukamira uko unotya kuti angakokurova. Jesu akanyatsokuvapo paguva achitarisa so akatarisa so. Zvino vanotsvaka nezvezvikoro kwai mapetero akanga akaita machira kwai azaza kuti ndinofara hama dzangu makandikoka ndichadzoka asi ndo pakatokwa nyaya iseketi coming. Amen. Posi kwai maJews vaiti kana ukanga wakokwa idzi nyaya dzinowireko idzi ndo nyaya dzatinadzora dzisidzo manidzi asingadzingotaurwa wadzo. Kwai kana vakokwa kumutambo namaJudha vaiti micheka yanga iri miviri waunogeza maoko uchidya newaunogeza maoko wakuoneka. Amen. Sa kampetero kanoita micheka miviri iyi kanotaridza kuti wafara here kuti wakokwa pakudya kauti zvakufena hazvikufadzi handichadzokizve. Ndo pakatodzera kuti mapetero ema vakanoongorora vana Peterson kampetero aka kari kuti ndakafara chose hama dzangu makandikoka ndichadzokazve. Amen. Haisiwo nyaya Mateo chapter 1 verse 21 ya Bible kwai kuti iye uchazvara mwanakomana ugomutumidza zita ronzi Jesu nokuti ndiye uchaponesa vanhu vake pazvivi zvavo. Verse 23 tarira mhandara ichava nemimba ichazvara mwanakomana vachamutumidza zita rinonzi Emanueri. Ndokuti kana zvichandurwa Mwari unesu. Chapter 9 verse 6 ibhura Isaya. Iwai mazita aya munozoti kana uchihwa mazita haazi mazita but mutauro. Ndakadzidza kushombe vanozova nezvekushombe kunonzi kupimai sekondari school ndokanakadzidza form 1 to form 4. Saka taive nedzimwe mhuri dzatangadzidza nadzo vainzi kwamaisa kana vatova kushombe vatokuzoda kwamaisa uko kwamaisa. Saka anga ari mabrothers vekwamaisa by then mukoma nemina. Zvino vanga vane vana vavo da kuti mugova nyaya yamazita vanga vane vana vavo mukomana mukuru kuna kuti mabrothers avo akaita mwana wake akanga ari musikana zvikanzi nezita raakapa zvikanzi Sivang'ani chindevere don't worry njakupai madudziro dzacho. Ndomva mukomana uyu mudiki aitawo mwana wake mukomana this time uyu akaita musikana zvikanzi Sivang'ani. Ndomva uyu aisa mukomana first born yake zvikanzi Sivanyinkomo. Ndomva uyu azoita second born yake zvikanzi Nyezgavani. Mazita evana aidutara live vakanga vari kuzhombe uko kuma 81 82 live yandutara live chacha. Sivang'ani Sivanyinkomo Nyezgavani Nyezgaise Danani. Saka vakanga vakatakura mutauro vachifamba nemutauro wemhuri zvaida kungogarirwa pasi zvisingati mazita. Amen. But chinzwaika kwaina Jesu pabhaibheri rangu apa achazvara mwanakomana vagomutumidza zita rekuti Jesu nokuti ndiye achabvisa zvivi zvavanhu. Zvikanzi achazvara aita mimba oita mwana unzi Emanueri. Zvoreva kuti Mwari anesu kunoti Mwari wacho iye habvisi zvitema ari kudenga asi achauya pano ovanesu obvisa zvitema asi mazita mutauro waMwari. Iunibudisa mazita anonzi Jesu anenge mubvisi wezvivi achizvibvisa aripi anesu pano. Saka viri mirato yaifana kutambwa pano. Amen. Izvozvo maendozvibazvo kuti ukasara manje kudenga wanosara bhuzi uchasara usingazivi ende uri
ririma uchiti ndio chaedza kweli mana cheguru. Okay, hatipfuure zvishoma titaura nyaya chapter verse number 6. Pane chandikuvaira verse number 6 ndokuda point 1 zvimwe zvese hati zvitati kuda kutirwa 1 papa kwai kudi nokuti takazvarirwa mwana takapihwa mwanakomana umambo huchava pafudzi rake zita rake richanzi unoshamisa. Ipapo ndo pana chigara basi watopedza ndo pana chitsvaku zita rake ronzi chinoshamisa. Haana kufurana vamwe vanhu vakateerere mutauro wacho chinoshamisa. Saka iwe ukafunga kuti akazvagwa kana uchinopenengura mavara imi unoti tingabvunze bhaibheri tikatibvunze John chapter 8 verse number 58 because idzi nyaya idzi dzakati vande kuvanhu vosuku dzakawandira chiro majuzi dzaitonetsa dzoda mweya werevelation mweya kuzarurirwa verse number 58 kwendi Jesu akati kwavari zvino manje kai unoziva inoda King James version inoda King James version ndokukumbira sorry very sorry timbovhara shona handati shona yakaipa asi pane varara ndikutsvaka pa King James version apa ndoti mugobata pfungwa zvakanaka pozitaura nyaya kuti Jesu ndiani. Amen. Ndio mubvunzo uri komanzana kuti Jesu ndiani. Iwe ukasaziva kuti Jesu ndiani unofanana na vamwe vari Jesu ndio umwe vaprofita. Unofanana na vamwe kuti Jesu akangoita mukurumbira ku Middle East. Unofanana na vamwe kuti Jesu anofanira kungotagwa nekuparidzwa usingazivi kuti ndiani. Verse number 58. Jesus said unto them, Verily, verily, I say unto you, before Abraham was, I am. I am to vara King James version tinde murumi wamai. Dzokera kumashure kuna chapter 4 pa book of Exodus. Kwai Moses ari kuti kuna Mwari, ndikasvika kwa Israel kwamati mandituma ndazviwa zvamataura. Ndinoti ndatumwa nani? Zvikanzi indaunovaudza kuti I am sent me. I am block letters. Zvikaina Jesu chirungu chinoti icho Abraham asati avapo. I am, not I was. No, I am still. That Abraham before I am living. So muniye anga zvaperi nayedu akangari kwa Abraham azatawa ndosa ipapa pafamba kwa mfane wewe auna makore 35 wotaura nyaya kuti Abraham wakamuzwa kwa vakamusaira kumawere vachida kumupusha kwa maoko avo akashaikwa kudosha kuti vakashaikwa sei maoko avo kudakarika maoko avo uyu mjinda aiti manu ivo kuti mfane wewe mchimusina sinaso muchiti kumawere ngano tipo mona kwaine mokobvunza nemamabadamu zita rake uchanzi chinoshamisa. Amen. Chinoshamisa ichi chikuru ichi. Unaza watu ukasazwa Jesu ndiye alizo. Haukuri kumunamata. Haukuri kumutsa nzvimbo yake. Zvino inenge nguva ndoshoma kana dai anga Jesu ndipe yenyu gore rose. Amen. January to December every day nichirova kubva pa chapter 1 ya Genesis 1. Amen. Nichirova izvedi hatingonunga zvishoma naizvozvo tingonunga hedu zvishoma zvajesu wacho zvishoma. Bhuku raJohn rakazara ndoratinofarira chapter 1 verse number 29. Yes, John chapter 1 verse number 29. Tingopfuura nepo mama verse chasiya. Saka kwanziko na Isaiah ukadzokera kuna Isaiah kwa iye anonzi chinoshamisa ndio zita rake. Zvikanzizvo na Mika chapter 5 pa verse number 2 iye achaberekwa ku Bethlehema kamuberekego kake ndeke kare zvino munhu akaberekwa kare imi vakomana ndiudze munhu akaberekwa kare here isi kuti munhu akanga akaberekwa kare uyu kamuberekego kake ndeke kare kura haaberekeki hazvarikiwa vara racho rotsvagwa roti begotten ronetsa kuridudzira kwanzi begotten kana Abrahama kana Adamu kana vose vaita begotten zvairadzota vasiwo ndizvo here pana ari seri mavaterere ndosamakaona Adamu achiti kwai ndawana munhu ndichibetsegwa naMwari. Amen. Iye akati wande kai haana kuva nesimba rekuti ave nemunhu
but kana uchinzi Mwari wakada nyika akapa mwanakomana wake akaberekwa. Fanguye kuti kubereka mavara tinoshandisa because isu hatigoni kunyatsotaura mutauro wedenga tinoberekwa. Saka toti kudii tongoti bigote munhu asingagoni kuzvarika, asingagoni kuvapo, asi akagara alipo. Saka iyi nyaya chakati home ativereke pfungwa ya John chapter 1 verse 29 ya ava mangwana wakaona Jesu achiuya kwaari akati tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Alright, kana ukaverenga bhuku raJohn, John uyu arikutaurwa nezvakewo haisi John anonyora, John arikutaura mashoko. Ndi John anobhabhatidza aitonzi John the Baptist. Ukafamba nechapter iyi anoti ini ndakanga ndisingamuzivi uyu Jesu, asi ndakamuziva musi wandakanga ndimubhabhatidza. Ndakaudzwa kuti kana iwo bhabhadza munhu achasvikirwa naMweya Mutsvene ndiye mwanakomana. Amen. Saka zvikanzizo ave mangwana akati achiona Jesu akati kuvanhu tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Ari kuti uyu basa rake nderekubvisa zvivi, ndokukambani kwake. Munoziva kuti vanhu vanenge vachidetseka nekusazva kukambani yomunhu nebasa rake ndizvere. Saka maJudha vaFarisi vaisaziva kuti Jesu kambani yake ndeye. Kambani yaJesu yanga iri yekubvisa zvivi, to forgive. Saka ivaiti unogara nevatadzi, unosadza vatadzi yoti mungati muna makanika unotirei magirisi unofambira nechipanera havanzi haichobudi kuna bhirija unozarire masamende matravel unomadii iye achidzibhirija mopa zvipunu nefoko zvikabuda. So vaisaziva kambani yaje, ndo zvinongoita vanhu vanhasa vazivi kambani yaJesu. Amen. Unotondetseka kuti munhu kwaina nemunyoro wandofarirawo. Heaven is cheap. Denga rakareruka chose. Chinorerukira mudenga yechi kubvuma mumwoyo mako, then you confess with your mouth you are saved. Denga rakachipa aisi nyaya kurwera wakatakura zvitema zvako Jesu. Chapter 4 ibhuku raVahebheru muMwari verse number 14, 15, 16 usawira wakatakura zvitema zvako uchidetseka nazvo. Gwayana raMwari basa kukambani kwake akachanda ari pano akakwira izvo ari mubasa kusvika kana apedza basa kuti hai ndombokumura bhati iroro ouya kuzotora manje. Verse 14 chapter 4 naizvozvo zvatino muprista mukuru kwazvo wakapinda napakati pokudenga iye Jesu mwanakomana waMwari. Ngatibatisise kupupura kwedu nokuti hatino muprista mukuru usingagoni kutinzwira tsitsi pautera hwedu, asi wakaidzwa pazvinhu zvose sesu asine zvivi. Naizvozvo ngatisoderei tisingatyi kuchigaro chose chenyasha, tinzwire ngoni, tiwane nyasha, tibatsirwe nenguva yakafanira. Kambani yaJesu ndeyekubvisa zvivi. Amen. Saka munhu akararama achinetseka nezvivi zvake, ino munoziva kuti tina vanamai vari panapa, kana mwana akanga aita tsvina handioni mai vachinetseka zvikuru nomwana, ndiona vachiinda naye kudhishi remvura. Amen. Ndiona vachinomugezesa, vomugezesa, vorasha mvura, vomupfekedza manapukeni manyowani. Amen. Kudai zvokwava nemapamba, saka kwava nemanapukeni kwava nemapamba, vomupfekedza pamba nyowani. Kageza zvinokazogwa mafuta, kana kachijambiswaso kachitodona mai vachikafarira, kakati kari mudenga havakarashiri pasi kuti akaita kaundisembura izvo ndabvenza nguve manapukeni ndokupamba futi unavanzi nhai moyo ndizvo zvazee zvadiko, asi ndokukujambisa kwana achiita ikokuku mumvura vochigezesa vochizora mafuta vochipfekedza futi vochijambisa choo chikakura chichingodaro havambochiroveri pasi vozi vanoziva kugwadzwa waka vakaita mukati medumo. Amen. Kukambani kwamaine kokugezesa makaderere nokuchinja hembe kuti mwana aratidzike, ndo kambani yaJesu. Kambani yaJesu ndeyekubvisa zvivi nokuregerera. Amuna kurava here pachapter 8 yaJohn zvikanzizvo vakauya nemukadzi vachifunga kuti vari kuisa kumunhu bhirita
zvikanzi term 1 mukadzi panzvimbo chaipo saka mutemo waMozisi unoti kana manga muwana takai munhu. Dai Jesu ada hake kubvunza kuti madi kumutakira kunzvimbo ko pano ndo paangachitwa pomwe. Jesu akati aiwa maita zvaka bhozi maudza achitina pandovakira ndotovaka kubasa uno kuvaka ndotovaka zvikanzi alright regai ndimukubvunza isina tatanga hedu nyaya yekutongana pakati penyu asina chitema chorudzi ugu ngatange kukanda dombo kwandi vanga vaiwa maridzo chapter 5 yepagomo here yaiti kuti makanzwa kune vekare kuti kwakanzi kuti usaita upombwe asi ini ndinoti kana murume akatarisa mukadzi neziso akamuchiva waita upombwe. Rudzi rwechitema ichi upombwe. Imi pakati penyu asina chivi chorudzi ugu ngakande dombo asina kumbochiva asina kumbomedzera mate vamwemwe ngatange kukanda dombo. Zvino vakabata matombo makuru vari peri hwai tikanzi kati kasakanda matombo toitiri mhombo vasaka vayadvaza vainoona Jesu sokuti Jesu ati okay zvino ndakuda kudemonstrata kukambani kwangu ari mberi wacho dongorera pasi ndakunyora paakabva akotama hakuna aiona zvoumwe mwana mwaona zvake saka akatava kunyora pasi so achiti dombo rakonaona apa futi ndiwo munhu mukuru urukangamwa iyo kuti maperembudzi aya akabva paupombwe hwakanga munhu yakanga ari mhandi wakabvisa iwe pagwenzi romususu paya ishonai muna February ndomba asiya zidombo rake achifuratira achienda ndomba uyu akati kumuchinda anosiya dombo chambonyogwa chi Jesu akati akuna unoona zvomunombo adzima akadzima zvikai kambani yangu haisi yokuonesana zvitema zvavamwe vanhu kambani yanje kuti munhu ngaazvione zvitema zvani ndomba wamaateverawo zvikanzi uyu zvake uyu anotiza ione nga 3 vakadzi uyu anonzi Mary uyu anonzi Petronella uyu anonzi Suzeni vose hauna kumbobahwa iwe waitogeza zvikungoti hapana zvake kumba ndakaneta ishonai dzakana dombo radzo dzaindawo hedzo. The last one munyori anonyora bhuku rinonzi Desire of Ages anonyora bhuku yekuti and the last one angakabata dombo aisada kuuraya dombo rake raiva diki ndiye murume akanga atiza uko dzangoti dzakuti dzikati dzinochinja dzikageza saka dzaida kuti achanourawa here mukadzi aiti rari kumasure pakaona varume vese vachingoti dombo pasi chambonyanyoshamisa pavarume ava chi regai ndionewo kuti chi Jesu akati andinowatiza paya izvezvi mai ava akatofugama dai wangu wabakwa paya makafugama mose haishokwadi ichocho icho nomba aina kambani vakanga vaisa munhu kukambani kunobviswa zvitema nomba vose vaenda mai ava vanga vakatofa kuti fi vakamirira the first stone vakafa vari pachiveve vakati zero. Jesu akati kambani yedu yatoita basa mai vari kukupomerai varipi poni kuna basa na mwana inondizivi kanina imi maichini yamusatadzazve amen tireva namari Jesu basa rake ndire kubvisa zvivi iwe wanetsekerei nechitema Jesu aripo Jesu anobvisa chitema nokuregerera he forgives and forgets. Ndomda mani Jesu in verse 1 here tingorenga verse 1 imwechete first John chapter 1 verse number 8 Book of John chapter 1 ndingoti dozishoma ndichipfuura ndienda chapter 1 inoisa Jesu segwayana raMwari amen. Chapter 2 inoisa Jesu somuzadzisiri pane zvenge zvashota zvikashota zvorudo bvunzai Jesu zvikashota zvemari bvunzai Jesu zvikashota zvehembe bvunzai Jesu amen. Unozadzisa pashota anongomira kuti zvichote chete ozadzisa. Chapter 3 anouya sechipo iwe kana usina mbopiwa chipo muupenyu hwako ndambopiwa chagara chingoti seka namai vakaona pane zvinhu zvatotaura kuti seka
chimwe chavanonyanya kundifadza nacho kana chifamba ngatarira pasi ndoti komunotarira pasi kwai ndinotsvaka mari yakarashika kwai makarasha inuwo here handinotsvaka yakarashika ndiyakarashawo here ungangoda kuti vamwe varasha usingatanga varasha yako mari gozoitsvaka kudzora kuti dei yarasha wakarasha yako ngani kausati warasha usatsvaka yakarashika boza usati warasha toseka veri gugugugu dzimwe dzinotisetsenda kuti dai ikoga muvhundukiro kamunoita ngoma kamutyiraka unoziva kuti vose vanhu vanotya kudenga vaindi vese vanotya vari seri kweve saka izvimwe potova yahana hakanangovhunduka nditiri vari seri kwedzisa vanotya vese saka pasina chaonekwa ivavo vese kudenga vari vasiko saka zvinogadzirira kutova nezvivindi hakanangovhunduka unovhunduka chii chaitika pauri saka vese magwara kudenga regasi 4a saka John chapter 3 verse chipo amen John chapter 4 inouya setsime tsime kana kumba kweima tsime akagwamba kune tsime rinofashamira kuupenyu usingaperi ndiJesu Kristu amen John chapter 5 anouya sechingwa chinowanikwa muBhayibheri amen mukati kwacho mamunonowana paverse 39 John chapter 6 anouya sechingwa chinoburuka kudenga chichibva kuna Mwari makateerere chapter 7 chingwa chapter 8 inouya somununuri anoriliva vanhu vanopombekwa kana mapombekwa uyai kuno ndizokununurai amen ende anouya semunhu akanga aripo kare hatiziye chapter 9 chapter 10 because chapter 9 ndiyo yekuti anosunungura vakanga vachinzi mapofu overreliver mapofu ese vasingaoni zvesalvation unovavhura pose ukabvunza muchinda uya kwai akapinda muchinda achiti kwai zvikanzi shamwari iwe ndiwe here kana kuti hausiyo ini mungangovhunza muchanezivi ndini asi muchinda akusunudza uya ane mweya usina zvokuti ane mweya usina handizvizivi but anga ane mweya usina ainga ndisunudza zichavakuti ainga ndisunudza akanga aona kuti ndasunudzwa ava kwai ndichandoziva ndechekuti iyeye munhu anoonesa vanhu indasunura mawere anosunudza Jesu kana pasina chaedza mulaiti muupenyu hwako anoisa chaedza ovhurika uona chapter 10 anoya nezvinhu 2 mukova uye mufudzi amen so totudi Jesu anoputirwa mubhuku raJohn ndiwo munotagwa nyaya dzakaona dzaJohn rekaningosiya chapter 11 inogoti ndiye upenyu because ndiye upenyu nekumuka ndiye kana wafa usanetseka anokumutsa wozi yakakunda guva makaderere chapter 13 anoya kwatiri sechidyo mawere sechirayiro chapter 14 senzira ndio kwai hakuna kujamba apa ndo pakatsamira vhesi hapana kujamba denga hauchipfori ndikafanira kudenga haufi unofa wofa futi bosi denga Jesu ndiye achauya uzomutsa amen yakuti musachema mukavesa munhu inema apachamukanganisa chema istereki makaterere wozi uyu adopano akamira kuzomutswa makaterere okay pfungwa imwe yanofarira pachapter 15 kwanzi iko iye ndiye muti muzambiri makaterere isitiri matani hatirarami kunze kwake tinotonamatira kuti tikaenda kunze kwaJesu taoma saka ndiye upenyu vhesi munhu wamwari vhesi number 8 first John chapter 1 verse number 8 John yekutanga verse 8 kana tichiti hatine zvivi tinozvinyengera zvokwadi haizi matiri ichokwadi verse 9 kana tichizvireurura zvivi zvedu ichokwadi iye wakatendeka akarurama nokudaro kuti tinotikanganwira zvivi zvedu nokutinatsa pakusarura amen basa raJesu kune vanobvuma kuti vatadzi anoregerera amen atikangamwira he forgives and forgets amen saka Jesu ndiani handina nguvazvo vhesi yekupesa 12 chapter 112 ndo yakanga yakasunga vhesi yose saka iyi ndinoda kukoka iri kudenga ndinoda kuinda pane nyaya 3 dzandinoendera kudenga hamenoikwe handimoziva kuti vanhu vaitsoka Jesu vane zvavaimutsvakira vese vamwe vaiti mapofu kuti kwaindere kupfuurizwa ndiJesu wenazareta ari kupfuura kwaimbovhurikadeka kudeedzera ndizvere mwana komana kuti ndidzure ingoni akaziva kuti uyu muchinda unoponesa nakusudza mapomo aterere amene kuti Jesu iwe wakambomuhwa here muzheve dzako une chaunovavara kuti umbosangana naye here chaungada kuti kana Jesu ndikaenda kudenga zvokwadi ndida kuti ndimbobvunzawo muupenyu iyi ndakadai so ndakasiyana vamwe bhozi nandakuzvakwa ndiri muchechi vamwe vanozorwa muchechi nandakuzorwa muchechi indakatotendekwa ndizvere handakatokazorwa muchechi vari wrong indakatendekwa saka
ndine maridzo yangu saved by grace. Ndakati kana chance kana yazoya wesela ndizivi kuzoita Mwari ndizivi, but ndoti mubate pfungwa iyi. Ndakafarira muimbo wa 88. Ndakamufarira muimbo bozi kana ndichimuimba ndini ndinozviimba. Amen. Ya. Ini kandisinga muzivi Jesu, ndakasinga muzivi. Akatonditsvaka ende unozwa dai kuti haana kundowana ndisipo pano. But akanditsvaka ndisina basa naye. Ndaitova muvhimi, munhu anotonetsa, munhu ane hasha, ndisina basa nekunamata Mwari kwacho. But akandiwana Jesu. Amen. Saka atikana kudenga nekuti asi zvakambofamba sei? Nyaya dzenyu pamaino zvagwa, makazvagwa. Makadi ndinoda kunodziuyisa kudenga. Amen. Pamakaita muguva, makaita sei? Makanofa kana kuti hamuna kufa. Because kana aivaudza vaJudha kwai imi muda kutsvaka chiratidzo kwandiri, ndichakuradzai chiratidzo chaJona. Vhesi kuti Jona akadi akamedzwa nehove 3 days. Akanga akafa here, anga ari mupenyu here. Chapter 2 akanamata mudumbu rehove akarutsigwa, saka akanga akafa. Saka Jesu akanofa here mudumbu rehove renyika akafa here. Hamino bozi chiratidzo chaJona ndichakuradzai chiro. Saka nyaya idzoda kuti munhu adzitsvake kana poneswa makaita sei duvu. Amen. Wakakukunda here? Makuta ruvere kozvakandanga aripo here zvaka iwe aivona kusara kunoenda Maria. Ndinoda kunobvunza dai Maria imbondudza drama Maria zvii zvakaitika pauri Maria kuti abvunzai muchinda unonzi zvoshamisa muchinda uyu. Ina ndakuzorambozimba dumbu rangu ini kana asi vanhu vaingoti Maria wane mimba ndichita sino unopona asana pona kuti zvizoitika ine kangozana nyingondini. Idzi nyaya dzoti ndedze idzi. Verse number 12 muverenge Bible maera ya Bible. Asi vose vakamugamuchira Jesu wakavapa simba kuti vave vanakomana vaMwari, ivavo vanotenda kuzita rake. Amen. Amen. Kwaenda vaFilipi, saka Mwari akamukudza zvikuru akamupa zita rodarika mazita ose, evari kudenga kumusoro nevari panyika nevari pasi penyika. Amen. Kana uchiri pasi penyika akura unogona kurasa pasi penyika ndevakafutsikwa vakavigwa. Halo pausinga vamwe mazita kunotoka nofunga pasi penyika unomwana kugerepa kunotaura pamusoro pevanhu vakafutsikwa vanga vane mazita. Kune vanga vane mazita vakafutsikwa vakanga hauna kuvahwa iwe vana musoni hauna kuvahwa asi vanombavaverenga machinda aive nemazita aitegwa nemazita. But Jesu akapiwa zita rinopfuura revakafutsikwa nevanofamba panyika nevari kumusoro kudenga. Amen. Saka muimba akati Jesu ngarumbidzwe kudenga nepasi, ndiye mambo wemadzimambo, Ishe ngarumbidzwe. Unoda here kuti Jesu ave muupenyu hwako? Because vose vakamugamuchira vanopiwa simba. Amen. Vanopiwa simba. Haikona simba repano panyika, simba rodarika repano panyika. Because verse 8 notiwo havazvagune kwenyama asi nokomweya. Kauri namoto waunawo kuti Jesu ngaapinde muupenyu hwangu. Ndinoda kumugamuchira atonge upenyu hwangu sumukati namati tose mudikamo. Ishe Jesu ngaatonge upenyu hwangu. Ya ndasingamuzivi Jesu asi ndangowana kabichana kwaine umwe munyori wandofarira kati aponeswa tichadzidza from eternity to eternity. Hatisviki pakunzwisisa. Amen. So manero anu twakona kunamata angadaro aripo umwe chete anoti indasina mbogamuchira Jesu muupenyu hwangu. Ndanisina Jesu ndaichimuhwa nekumuverenga nekuhwa achiparidzwa, but kumugamuchira muupenyu hwangu kuti atonge upenyu hwangu ndandisina. Ndoda kuti nhasi upenyu hwangu hushanduke. Zvisinei nemararamiro andandichiita, asi nhasi nditange upenyu hutsva. Aripo here akadaro? Simudza ruoko rwako kana uripo ndinamate newe. Andoda kugamuchira Jesu saishe namuponesi wangu. Kana tichida kuzobhabhatidzwa musi weSabbath ndigobhabhatidzwa. Bhozi vese vachagamuchira Jesu vanozvaba. Chaitaura nyaya chekuzvaba vanozvaba. Hakuna munhu anzi mwana asina kuzvaba. Akadaro aripo here? Aripo here 1 anoti aiwa ndoda kugamuchira Jesu saishe namuponesi wangu ndigobhabhatidzwa musi weSabbath. Kana aripo simudza ruoko rwako ndinamate newe. Aripo? Simudza ruoko. Amen. Mwana kunopafadza munhu waMwari. Amen. Aripo here umwe?
Sumudza ruoko rwako kana aripo. Chikomano chikuru chokwana nyaya yakadai. Unogona kusara muchitima chokudenga. Amen. Maasha zedu fambai naye auye para ndaona para naye. Marakombore. Chinoponesa kuketa kwa munhu. Amen. Yes, every decision ine destiny yayo. Sarudzo inoitwa ine magumo. Amen. Yes, marakombore. Usiku wa nasi wakaropafara. Jesu anotiye denga rine mufaro nomunhu mumwe chete. Amen. Denga richifara namaangels ari kufara vanochengetedza mwana wedu nhasi ari kuva mapapiruso. Kana ari pomwe chete asati asarudza ndozi yako yakatarira pasi yakauna iri kuti kwausi kunzwa here Jesu anoponesa achibvisa zvivi, Jesu asinganyadzisi. Wadii kuya kuna Jesu anoponesa achibvisa zvivi. Manakuropafadzei akuitire zvandakunamata. Baba vedu vazere nenyasha, mufaro uri kuwana Mwari akaita semi. Mwari ane rudo uye ane hanya. Panoitwa muchato panotamba vanhu vakawanda, makumbo akawanda, asi kuchata munhu mumwe chete. Panodliwa pachiunganidzwa zvikafu zvakasiyana siyana, asi muchati ari mumwe chete. Tinofara nemanheru anhasi maamakagadzirira muchato wenyu kumwanakomana wenyu. Muropafadzei. Imi Mwari wokugamuchira vatadzi, gamuchirai mwana wenyu. Kana mamugamuchira mubvise zvakaipa zvose, muzvikandire mukudzika kwenyanza. Atange upenyu hutsva mamuri. Sangano riri pano raita chinhu chikuru kuungana, riropafadzei. Tinonamatira kuti rirambe richiendera mberi mukukoka nemukushandirai. Ndasumudza ruoko rwangu nokuti ndagara ndakamira pamunoponesa sangano nemwana wedu uyu. Ndiponeseiwo kutaura nokuzova mavhesi nomusoro hazviponesi. Chinoponesa kubvuma zvitema nokuzvisiya. Ndibatsirei, mandibatsira batsirai mhuri yangu pazvose. Toda kuwanikwa nyasha tiponeswe. Munamato wedu wokutenda mukuzvininipisa kuzita rinoyera uye richigare kusingaperi. Raiye Jesu Kristu. Amen.